kachongwa kutsanire apa pasina. Mira Kochi. ini ndini red ranger panapa ndopama orders ndotaura kuti boys ngati advance ikanoteta sei anti saka timomira itadzungura uri kuita papa plus futi chimwe chinhu izvezvi ngatimbobvisei zvimapijama zvedu izvo muno muri kupisa muno mamusumbozvinzwa uyu chimboitai zvandataura izvezvi mudhara Aiwa kana mana. apo iwo wanga watopfeka zijuzi pasi pepijama ipapa gentlemen haatanyanyogara panapa ngachiendei manje baba ndambotaurawo nokuti ndini ndenchipa maorders saka yamakuita indeipi manje right imimi chingoteererai chete zvandiri kutaura handifunga kuti pane chinhu chinonetsa ipapa pamazvinhu takuchienda manje ndikambosaizwe nezvemapower rangers zvisingachinje kana hembe ndobva ndapedzwa netimu rinokrema masasi timu rinouya kuno kune zvitoyi kuno maya Jaden boys naitangosiyana nazvo boys hapana apa kufa chaikukufa Takutsange mapower ranger manje. right haisiri nguva yemafanizi manje enai munobvisa zvimapijama ngatongotizeya amana hapana ndikukupai 3 seconds iwe wakufa iwe